Nani mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Regai tibva taverenga mamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello, please hide my identity. Ini ndiri mukadzi ane 3 years ndaroorwa. Tinogarawo muSouth Africa. Last year muna February ndakaita boyfriend. Takangoita 2 weeks ndokubva tatoonana. Ndichibva kungoonana ndodhera zvakabva zvabatwa nemurume tikabva tatosiyana nemurume ndikabva ndarambana neboyfriend futi, asi takazogadzirisana nemurume wangu nekuti anondida ndokubva ndadzokerana zvekare neboyfriend futi. Saka problem yavapo handichakwanisa kusiyana navo vose. Ndakutoita kunge ndine barika revarume. Kana ndikanetsana nemurume ndinobva ndaenda kuboyfriend ndobva ndambonogara ikoko. Kana ndikanetsana neboyfriend ndobva ndadzokera kumurume. I think zvinhu izvi ndakazviita 2 times. Boyfriend ava kutondiudza kuti ndinokushandisira mushonga kuti usandirambe. Akatotora chipfeko changu chemukati zviya zvechisimba. Saka now ndava kutofunga kuzviuraya nekuti ndakutoita kunge ndava kupenga. Apa murume wangu munhu wekuti akanyatsokuperera pandiri, but ndinogara ndichingothreatenwa neboyfriend. Saka ndava kufunga kuzviuraya, ndapererwa, ndakutodemba chandakazviitira kubva pekutanga, ndapererwa hangu inini. Vedare, that is a message yatakatumirwa nemwanasikana. Please let us try to talk with her in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukomanachi, ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Inini ndinoda kureurura zvose nekutsvakawo help kubva kune vedare renyu. Inini mukomanachi pandainge ndichiri mukomana wechidiki somewhere around 18 years ndakabva ndatanga kudanana nevamwe amai vaigarawo mumaraini ekumavillages kwatinobva. Ini naamai ava takadanana kwenguva refu. Murume wavo ainge achishandira kuSouth Africa. Ndisati ndatanga kudanana navo ndainge ndakawanawo basa pamba pavo rekurova zvitinha. Vainge vachimisa imwe 2 rooms yavo, saka ivo vakabva vatsvaka vakomana vanorova zvitinha. Ndakabva ndaendawo paya ndikatsvaka basa, ndikabva ndariwana. Ndikavaudza kuti ndichauya mangwana acho, asi ndichauya neshamwari yangu ndiye anenge achindibatsira mukurova zvitinha izvi. Usiku hwacho vakabva vatanga kunditaudza paWhatsApp because vainge vatora phone number dzangu. Vachitaura neni vakabva vanditi, chirekedza zvako kuuya kana kuri kunzi uri kuuya neshamwari yako, nekuti ndine umwe munhu zvekare wandanga ndapa basa iroro. Ndakabva ndavakumbira ndikati no, ndiri kukumbira kuti inini ndiuye kuzoshandidzana nemunhu iyeye auyawo mukamupa basa rekurova zvitinha. Vakabva vati it's okay because panguva yacho ndaitodawo mari. Pane kamwe kanzvadzi kangu kainge kachifanira kuzonyora grade 7, saka mari padheni dzainge dzisingabatani. Mangwana acho ari makuseniseni ndakabva ndamuka ndikaenda pamba pamai vaya. Ndaitira kuti ndikwanise kufaniso kudhirisa churu zuva risati rabuda, ndichiitira kuti zuva parinozopisa ndinenge ndamboti nebasa. Ndasvika pamba paya ndakabva ndaona kuti amai ivavo vainge vachiri vakarara. Mai ava vaingogara pamba pavo vari ivo nevana vavo vakomana 2. Vana ava vose vainge vachiri vadiki. Mukuru wacho ainge achiri grade 3 at that time. Saka pavakandinzwa ndichigwedebudza ndichitsvaka maturusi ekuti ndiende kunodhiritsa churu, vakabva vavhura window. But pavakavhura window vainge vakangomonera zambia ravo ndokubva vandiudza kuti zvinhu zvauri kutsvaka zviri kuno, uya utore piki nefoshoro yauri kutsvaka kuno. Vakabva vanovhura door remubedroom mavo. Ndikabva ndamira padoor rebedroom riya ndikati ndisvitsei. Vakati ini ndatopinda mumachira, pinda zvako utore, zvingori padhuze nedoor ipapapa. Ini ndakabva ndapinda muya. Pandakapinda mubedroom mavo vakabva vatanga kunditaudza. Ndichitaura navo kudaro ndakabva ndaona kuti vainge vakangorara pamubhedha pavo vasina kana kupfeka anything. Zambia riya vainge varisunungura. Vainge vakatoita zviya zvekuvhura makumbo zvekuti ndione muviri wavo wose. Zuva rose ndakazoshanda zvangu, but semunhu ainge achangotangawo kuziva vanhukadzi ndainge ndava
kutonzwawo havi yekuti ndinofanira kunge ndichisangana naamai ivavo pabonde, but zvakatora time kuti tinge tichisangana pabonde. Vaitozvitaura kuti iwewe kuti ndizorara newe zvichatotora time, but zviya zvekutongondivimbisa kuti kumagumo kwazvo ndinoda kurara newe. Munhu wacho wavainge vataura kuti ndiye achauya ndichizoshandisana naye mukurova zvitinha izvi haana kana kuzombouya. Zvavaiita vaiti kana mwana wavo akapedza kugadzirira kuti akwanise kuenda kuchikoro vaibva vamuperekedza, then pavanodzoka vachibva kuchikoro vakaita mabasa avo vaibva vauya kwacho kwandainge ndichirovera zvitinha, because zvitinha izvi ndainge ndichingozvirovera padhuze nepamba pavo. Vaitamba neni zvainge zvisina kunaka, zvekuti dzimwe nguva vaitondibata nhengo yangu kana vakazoona kuti yasimuka vaibva vatanga kuti naimi zvandichabatwa chibharo nemwana uyu asina hunhu. Usiku hwacho ndaiti kana ndikadzokera kumba kwedu tainge tava kungorara tiri paWhatsApp tichingotaura tose. Ivo vainditi nditumire malinks emagroup, kana ndikavatumira malinks emagroup obva vati handisi kuda iwawo. Ndikavabvunza kuti ko muri kuda magroups api, ndipo pavakazotanga kunditumira mavideos evanhu vaya vanenge vachiita bonde, vakati ndiri kuda izvi ndo zvandiri kuda. Saka pane umwe musi pavakazongokaruka vati ko uri kuitei, ndikati ndakarara, dzainge dzatova kuma9, vakabva vati uya kuno pane zvandiri kuda kukurakidza. Ndokubva ndaenda kumba kwavo kuya ndikabva ndatopinda mumachira navo, ndokubva tatanga kuona mavideos aya. Mushure maizvozvo ndokubva taita bonde. Kubva musi iwowo ndainge ndava kuti kana ndikangoenda kumba zvaingova zviya zvekungonofarafara vanhu. Ndaitobuda ndichitoita sekunge ndiri kuenda kunorara kurumu kwangu, but ndaibva ndabuda nepawindo ndobva ndaenda kumba kwaamai vaya. Ndichisvika kuya ndaitosvika vakandigadzira mvura yekuti ndikwanise kugeza. Chikafu chandainge ndava kutodya kazhinji kacho usiku vaibika makaroni kana kuti vaibika rice, ndicho chikafu chandainge ndava kudya most of the times. Makuseni vaimuka makuseni vobva vatondiitira tea, ende ndainge ndava kutozorawo mafuta akaita sana Nivea, because nguva zhinji pavaitumirwa grocery vaibva vati vari kudawo maplayboy, manivea. Musi wavaitumirwa grocery ravo vaigara vatondiudza paWhatsApp kuti ndigadzirire kuitira kuti ndizovaperekedza kunotambira grocery ravo. Taitoenda tose pagrocery ravo. Ndaitoona kuti pane zvinhu zvandinenge ndakavakumbira zvinenge zvitoripo, kunyange hembe. Vaitumirwa hembe nemurume wavo nekuti inini nehanzvadzi yavo takaenzana pamakore, saka vaita sekunge hembe idzodzo vari kuda kuzodzitumira kuhanzvadzi yavo, but vaibva vandipa hembe idzodzo. Pane imwe nguva yekuti murume wavo akazouya kuno kuZimbabwe achibva kuSouth Africa, saka akasangana neni tiri pamashops. Ndainge ndakapfeka jini raainge akanditumira neT-shirt yacho zvose nemapushi. Akabva andidhunza pasaidi akati ko iwe zvinhu izvi zvawakapfeka wakazviwana kupi? Inini ndakabva ndati pamari yangu yekurova zvitinha imwe yacho ndakati ndinoda foni, nekuti amai vacho vainge vandipa imwe mobile yavainge vatumirwa nemurume wavo, zvekare nehembe idzodzo plus mari yavainge vanditopa pamusoro. But vakandiudza kuti kana murume wangu akazokubvunza kuti ko zvinhu izvi wakazviwana sei, umuudze kuti wakati iwewe unoda foni nehembe pakurova kwako kwawakaita zvitinha. Ndiro statement randakabva ndaudza murume wacho, iye akabva agutsikana nazvo. Kunyange pavakavakisa 2 rooms dzavo, ndini zvekare ndakaita dhaka boy wavo. Birid akauya hake nadhaka boy wake, but ivo amai ava vakabva vati vana dhaka boy wavo kudhara vachirevera inini. Ndanga ndakutoita sekunge ndini ndainge ndatova baba wepamusha ipapo. Kunyange mwana uyu aiti kana akabva kuchikoro ndainge ndatova responsible yekuti ndinge ndichimuitisa homework yake. Pose apa inini naamai ava patainge tichisangana vaimeka sure kuti ndapfeka makondomu, but takazotanga kusashandisa makondomu. Zvakaitika ndezvekuti umwe musi takati tiri pakati pekuita bonde, kondomu rakabva raputika, inini ndikabva ndanyarara, but vakazvinzwa pandakazopedza kuti ndainge ndisisina kupfeka kondomu. Vakambopopota vachiti ko wazviitireiko ukandimitisa, but patakazotsokorora zvekare ivo vakabva vati zvichashandei nenhau yekuti
waputidza hako kondomu racho uchida. Saka ngatichingoitai zvakadaro, ndokubva tatanga kungoita tisina kana kondomu kubva musi iwowo. But kubva musi watakatanga kusangana pasina makondomu, ndaiti usiku zviya kana ndava kuenda kumba kwavo, kana ndava kuda kunopinda pagedhi repamba pavo, ndaibva ndaona nyoka ichikrosa pagedhi pavo. Zvinhu izvi zvairamba zvichingoitika zvekuti ndichinopinda mumba, ndaizotopinda mumba mavo ndichiita zviya zvekumhanya. Dzimwe nguva vaitofunduka zvekuzototanga kupopota kuti ko unongopinda mumba mangu uchiita zvekumhanya, haugoni kunoka here? Amai ava pavaindibvunza kuti chii chakufundutsa zvekuti unopinda mumba mangu uchimhanya kudaro, kuti ndivaudze ndaisakwanisa kuvaudza because munhu aiva nechiramwa. Dzimwe nguva aitombondidzinga mumba make kana paya tichiita bonde, kana nhengo yangu ikangoita sekunge yamboneta zvishoma, vaibva vatoti buruka izvezvi pamusoro pangu uende kumba kwenyu, nekuti une zvimwe zvevasikana zvawaswera uchisangana nazvo pabonde, wava kuya kuno kuzondizodza tsvina. Vaiva nechimwe chiramwa chekuti kana vakagara vakuudza kuti buda mumba mangu, ukasabuda mumba mavo vaikwanisa kutokusimudzira simbi yekuti vakurove nayo. Inini zvangu ndaizobuda, but kana ndabuda vaida kunyengererwa zviya zvekuti urambe wakangogara padhoo ravo sometimes for 1 hour wozokuvhurira. Kana vakavhura vakaona wakagara padhoo, wobva wati ko uchiri wakagara padhoo pangu chipinda, nekuti unokwanisa kuzotemwa nenyoka kana kuzofa nechando. Ndinozoudza ani, chipinda zvako urare. Ndiwo wainge huri unhu hwavo amai ivavo. Iniwo sezvo ndainge ndichiriwo mwana wechidiki ende ndainge ndakadzidzirawo bonde chaizvo chaizvo pavari, bonde racho rainge rava kundinakidza zvekuti vaiti kana vakandidzinga mumba mavo ndaitonzwa kutoda kutozviuraya. Dzimwe nguva ndaitochema ndakamira pahwindo ravo, kana kuchema ndakangogara padhoo ravo ndichingodanidzira zita ravo ndichivaudza kuti chingondivhurira kani ndipinde. Kana vakazondivhurira kuti ndipinde, vaitanga vambokukontrola nebonde zviya zvekuti iwewe unenge uchichema, ivo vachikunyima bonde. Kana vava kuda manje vaona kuti wanyanyisa kuchema, ndipo pavaizokuti chuya tiite bonde racho rauri kuchemera. Ndiko kukontrola kwavainge vachindiita mukomanashi. Takazoti tapedza maweeks inini naamai ava tichingosangana pabonde tisina kana makondomu atainge tichishandisa. Ndakangomuka ndichinzwa sekunge muchiuno mangu umu mainge makasungiwa netambo. Dzimwe nguva ndaiti kana ndichifamba ndainzwa sekunge kumasaidzi both right and left kwangu uku kunenge kune munhu anenge akandibata zviya zvekunge akandidzvanya. Ndaitomboti kana ndikafamba ndobva ndambogara pasi, nekuti kudzvanywa kwacho kwainge kuchirwadza. Zvinhu zvose izvi ndakazvivanziridza kubva kuna amai ava, nekuti ndainge ndanyanyisa kunyura murudo navo. Ndainge ndava kufunga kuti saka izvezvizvi kana vakazviziva kuti ndava kurwara, at that time ndaifungidzira kuti ainge ari masymptoms eHIV. Ndakazviudza kuti saka vakazviziva kuti ndava kurwara vachabva vandiramba zvekare nekundinyima bonde, saka wacho anozondida kana ndava kurwara ndiani? Ndakaramba ndichingosangana navo pabonde, but panguva yebonde ndaitonzwa kuti pana pandiri kurwadziwa. Ndairamba ndichingoshingirira. Zvinhu izvi zvakatora mazuva ndichingonzwa kusungwa muchiuno, zvikabva zvanyarara. Ndikabva ndati maybe ndapora. From there on ndakabva ndatanga kunzwa kuti mumabhora mangu umo mukatikati mainge muchiswinya. Mabhora acho aimboita nguva yekuti aizvimba, asi ndaingoramba ndichingosangana navo pabonde zvakadaro. Nguva zhinji vaiti kana tichiita bonde paya ndainzwa kutorwadziwa kuti pana pavandidzvanyidzira, but ndaingoshingirira ndichizviudza kuti ndichazopora, but handina kana kumbogara ndapora mukomanashi. Ndakazongotanga kuita kamwe karonda panhengo yangu kainge kakazara mvura, ndokubva ndakatushura kakabva kaoma. Ndaiti pose patinosangana mangwana acho makuseni kazhinji kana dzava kumasikati ndaibva ndaona kapundu kaya kadzoka zvekare, ndobva ndatora munzwa ndobva ndakatushura, but tumapundu utu twakazotanga kungowanda twakazara panhengo yangu. Ndaiti kana ndabva kumba kwavo ndobva ndatanga kutushura tumapundu tuya. Muswere wose wezuva twaibva twaoma zvekuti ivo pavaizobata nhengo yangu dzimwe nguva vachivheneka vaingoona pasina kana chinhu, but tumapundu tukuya tukazopedzisira twaita rimwe zironda rainge rakatovhurika. Kunyange zvavo ronda iri vakariona, but hatina kumbogara taregedza kuita bonde. Taingoramba tichingosangana pabonde. Ronda iroro rainge riri panhengo yangu rakangovhurika kudaro. Panguva yacho vaindiudza kuti feeling yavainzwa yekuti vange vachisangana nemurume pabonde
bonde at always vainge vasati vambonzwa feeling iyoyo kubva zvavakatanga kugarisana nemurume wavo. Saka usiku humwe taikwanisa kusangana ka4 kana kuti ka5, but taiti kana tichiita bonde nekuda kwechironda chiya chainge chakavhurika chiri panhengo yangu, ndaiita bonde ndichitoridza mhere, but ivo vaita sekunge vaitonakidzwa nemhere yandainge ndichiridza, but inini ndairwadziwa because ndainzwa kuti paya patinenge tichisangana pabonde mvura dziya dzinenge dzichibuda pamunhukadzi dzaita sekunge dzinonopinda muchironda ichocho chainge chiri panhengo yangu. But ivo vaingoti kana tikangopedza kuita bonde paya, kana tikagara vobva vatichidzoka, nekuti vaiti ivo patinenge tichiita bonde nhengo yangu yaita sekunge inovakwenya mukati, vachiti mukati mavo vainzwa sekunge munovavira, asi patinenge tichiita bonde nhengo yangu inenge ichivakwenya paya pavanenge vachinzwa kakuvavira mukati menhengo yavo. Chironda chiya chakazongosvikawo pakuoma chega nemabhora angu akazongoserera. Ivowo vachitaura neni panguva yacho vakabva vandiudza vakati kakuvavira kaya kavainge vava kunzwa mukati menhengo yavo kainge kapera. Murume wavo akabva abvawo kuSouth Africa ndokumbodzoka kuZimbabwe akambogara, but pari zvino amai ava nemurume wavo vose vagere kuno kuSouth Africa. Neniwo ndakazosimukawo ndichibva kuZimbabwe because mukana wekuti ndinge ndichionana naamai ava, nekuti murume wavo zvaakangodzoka achibva kuSouth Africa ava kugara kuZimbabwe vakanga vasisina kana nguva neni. Vaiti kana tikapfuudzana murodhi vaingotarisa kusaidi sekunge vasingatombondizivi zvachose. Nekuda kwepaini pakazombouya imwe shamwari yangu ainge achishandira kuSouth Africa, ndakabva ndati shapa unodzokera kuSouth Africa totodzokera tose, ndokuuya kwandakazoitawo kuno kuSouth Africa. Ivowo ndakazongonzwawo kuti vakazosara vachitevera nemurume wavo, but kwavari kwacho handizive and handina kana kuzombogara ndazombotaudzana navo zvekare pamafoni. But zviya zvekungoti patinoenda kumusha tinongoonana, but hatisisina kana nyaya. Dambudziko razondiunzawo pano mukomanashi nderekuti ndichipindawo muno muSouth Africa hongu ndine vamwe vakadzi vandakazombogarisana navo. Handizivi kuti chirwere ichi ndakachitora pana amai ava kana kuti pane vamwewo vanhukadzi vandakazosangana navo muno muSouth Africa, because chava kuitika pandiri mukomanashi ndechekuti pain iya yekunzwa kuti ndakadzvanywa muchiuno mangu yakadzoka. Zvekare nawo zvava kuitika ndezvekuti tumapundu tukuya tunomboita tuchibuda, but tumapundu utu tunongoapia kwema-hours robva ratoita zibundu zihombe. Kana ndikangotushura zibundu iroro mukomanashi chinobva chatoita chironda chekuti ndinoita kana 2 weeks chironda ichocho chisingakwanise kupora. That is the reason why ndisingakwanise kuita marelationships, because ndinonzwa ndichinyara kuti paya kana tichinzi tava kuda kuita bonde, munhu obva aona kuti unenge uine zironda panhengo yako, munhu anobva atofunga kuti uruda kumusadza chirwere. Ndinokumbirawo kana kuine anyone anokwanisa kundibatsirawo. Ndakatomboenda kuchipatara ndikabayiwa mainjection akasiyana-siyana, but chironda ichocho chinongoramba chichingoapia panhengo yangu. Kazhinji kacho kana ndikangosangana pabonde nemunhukadzi, whether ndakapfeka protection kana kuti handina kupfeka protection, chironda ichocho mangwana makuseni tukunongomuka twakaita tukupundu. Then as the day progresses ndinobva ndaona kuti tukumapundu tuya rinenge ratova zironda. Ndikangogara ndakwenya chironda ichocho chinotodzika zvekuti kunyange ndichifamba ndinenge ndichinzwa kuti pana pandiri kunzwa pain. Ndinozotopona nekuzora spirit pachironda ichocho. Kunyange ndiri kubasa kana mazuva ekuti ndinenge ndiine chironda, ndinotoenda kubasa ndine kabhodhoro kangu kespirit pano nepapo, then chiti kana ndikapinda mutoilet ndobva ndazora spirit iya pachironda ichocho kuti chikwanise kukasika kupora. Ndakambofungidzira kuti zvimwe kuda inhau yekuti handina kuchecheudzwa, ndokubva ndaendawo muno munoita zvekuchecheudzwa mahara. Ndikaenda kuya ndikanochecheudzwa ndikati zvimwe kuda zvichapera, but hazvina kana kumbopera. Mazuva ekuti chironda ichocho pachinoita padhuze neskini iya iri pane musoro wenhengo yangu, ndinonzwa pain yekurwadziwa nekuti skin iri ipapo padhuze nemusoro wenhengo iskin yakaita neti. Saka chironda ichocho chinenge chakadzika zvekuti ndinenge ndichirwadziwa. Nawo zvatowedzera zvekuti kana ndikanzwa kuda kuenda kunoita wet dzimwe nguva ndinongonoita hurwa instead of wet
dzimwe nguva weight yacho inozotevera but tunenge twakangoita kunge tumadrops, but most of the time ndinongogara ndichinzwa kuti ndikuda kuenda kutoilet kunoita weight. Kuti uite weight yacho hapana kana weight inobuda. Chava kundivhundutsa mukomana ichi ndechekuti pane vamwe vanhukadzi vandakasangana navo tisingashandisi protection, hakuna wandakakwanisa kumitisa. Chandava kutya ndechekuti kana iri siki zvinoreva here kuti siki iyi yakatoenda ikanodya mabhora angu paya pandainge tichinzwa kurumwa mukati memabhora angu, nguva yekuti mabhora angu akambotora time akazvimba. Please ndibatsireiwo, ndichitoriwo mwana wechidiki ndinoshuvirawo kuti ndinge ndichizobatawo mwana mumaoko angu, but nezvinoitika panhengo yangu ndinonzwa kutya kuti maybe handifi ndakabata mwana zvamuchose, nekuti ndakatomboendawo paindaneti ndikabva ndaona zvakanyorwa kunzi zvese zvandiri kusangana nazvo zvinokwanisa kuzokonzeresa kuti ndisakwanise kuzobata mwana zvachose. Please help me. Handina mainjection, handisina kubayiwa esiki, but siki yacho yaramba kutopora zvachose. Vedare, that is a voice note yatakatumirwa nemwanakomana uyu. Please let us try to assist him in the comment section. Zvivindi zvacho zvinofundutsa, but let us help him in the comment section. I'll be back with another episode very soon.